right. Panguva inoyi vanhu vanomboya vachishorwa nevanhu mukatarisa macritics especially the ruling party ZANU-PF vanhu vakaita sana Lynn M vakaita sana Majara Jairus vakaita sana Muchazvirega, those guys vari kuonekwa kunze mashoko avaitaura back then ari kuonekwa kunze right now they are now being fulfilled. In the morning we released a video raitaura mashoko akatorwa nana Lynn M pamusoro pe meeting yakaitwa muna March nawo Tatafuma Nei nana General Anselm Sanyati wamuona panguva ine zvazvaita right now vakanga vazvitaura back. Panapa tikuona kuti Rhino Majara Jairus ari kupinda neimwe nawo yari kuti guys take a hint. Sarapinda mashoko amudanyirwa panapa panobva subscribe or like on the bell icon. Majara Jairus amudanyira chiti very soon you will hear more of these slogans. ED Junior Vuchi mwana wengwena ingwena uri mwana wengwena igaro rinoruma, particularly from the Midlands cabal, as they clear his path towards the appointment of Minister of State Security. This has been the plan for since 2018. Ndo mashoko chinyuwani chiri kuda chakabatwa naMajara Jairus achiti aiwa panguva ino vari kumobiliza kuti aiwa vaise a dynasty vachiti mwana wemutungamiri wenyika muchamunzwa right now achiva achisapotiwa nana Modern Nyuve from the Midlands province. We do not know the plans, but mashoko ari kupuwa semahints nevakomana macritics vanozivikanwa kuti aiwa vanenge vane inside information nezvinenge zvichiitika mu the ruling party ZANU-PF. Aiwa zvinenge zvichiitiwa mameetings emu inside atisingambozivi, anova kuti vanhu vakabatira pamashoko avanozongona zvinhu zvaitika. Mashoko ari kuitirwa naMajara Jairus achiti aiwa panguva inoyi aiwa just gadzirira surprise yamuchazongonzwa makuona vakumobiliza kuti aiwa one of his sons anzi aiwa ndiye ava kuzosucceed ari ndiye kutora matomo. Mashoko ari kuitirwa naMajara Jairus. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona panguva inoyi. Aiwa maconsolidations ari kuitiwa panguva ino each and every day vanhu vachizoona kuti aiwa the regime panguva inoyi yafunga kuita zvinhu zvinorova. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Muda kuona section yedu kana subscribe or like and hit on the bell icon.